Mwanakomana wa Mugabe obuda ari kunzi akakumbira ruregerero iko zvinezvi. Kuna vaMnangagwa vamwe vanhuwo vari muhurumende yavaMnangagwa. Ndo nyaya yatiri kusangana nayo panapa mhuri yeZimbabwe. Kana uchangovhura tanga nekulike this video topinda mushoko. Nyaya yandiri kusangana nayo yakamira yakadai sonhasi uno. Muri kuziva mese imimi kuti mwanakomana uya anga akabatwa achinzi akachikidzira mupurisa nebanga ndobva asungwa achibva kuBedbridge border post uko. Achinzi aifamba nemunhu aifamba naye achimuchairira mota yake. Saka munhu yeye ari kuzonzi apapa kubvunza mapepa akawanda nemapepa emotikari ndopa akazo overreact achitaura kuti baba muri kundidelaya, muri kundidyira time. Ndo mashoko akabuda kune mwanakomana. Saka panje panapa pari kuzobuda nyaya ari kutaura kuti I would like to make a public apology to the Commander-in-Chief of Zimbabwe Defense Forces, President Mnangagwa, Home Affairs Minister Kazembe, and Commissioner General of Police Matanga for my actions last Saturday. Surely forgive me for the disorderly conduct. I overreacted. Ndo mashoko ari kubuda panapa. To me zvangu it doesn't make sense kuti munhu anotanga kuenda kunokumbira ruregerero kune munhu waasiriye wakatadzira. I feel sorry for that poor policeman. Endewo vana veZimbabwe vakawanda vane chekutaura pamusoro penyaya iyoyo yakaitika kune mwanakomana uyu. Zvinhu zvisina kunaka kati isusu kwedu kuno kwatidaro kaisusu. Ungatotadzira umwe munhu wobva zvakafanira kuti worova mwana wemunhu pamunhu unokumbira mubereki wake ruregerero. Ko mwana wacho anosala achifira sei? Do like zviri kuitika izvi. It's like these people kusaona vanhu sevanhu kutoti ndezvake ndezvameno. That's policeman. Because maybe pamwe pakurelease inoza zvinongoitika muZimbabwe kuti pakurelease pamwe zvinenge zvabvakana neorder kuti kunongorara kunzi ndiani ari ikoko wati uri kupresa macharges echi chamati munhu yenga asiyiwe zvatopera. Saka ndopamwe vanhu vanenge vakukumbira regero achiti ndaka overreacta. To me hazvinanyatsa kundibudira zvakanaka because at first ndakufunga kuti pamwe this guy pamwe ameno kuti ari kuita sei. Vanhu vanofanira kutaura panapo. Why not apologize to the police officer that was affected? Ndo mashoko ari kutaurwa panapo. Ndo mashoko ari kutaurwa nevanhu vakawanda. Vamwe vati aiwa vogara mujeri paneu nemusikanzwa chaicheko. Ndo zvimwe zvinhu zviri kutaurwa nevanhu panapo. Umwe ari kuti you are nonsensical, asking for forgiveness from the wrong people. These people do not own the law. Fix yourself. Uri kuona imwe nyaya iri kutaurwa nevanhu panapo. Aiwa vasiri varidzi vemutemo vanhu vari kukumbira ruregerero kwakara. Chii chakadaro chezvo? Asi chii? Izvi ndizvo zvoitika muZimbabwe. Zimbabwe inenge itori nemashura chaizvo. Kana makabva kune dzimwe nyika kumanaka, Zimbabwe ine zvayo. But I know the good thing topedzerana as long as tingori nyaya dzemuZimbabwe chete. Ndosaka tichitozitaura neshona kuti zvingonyatsoperera muregions medu muZimbabwe muno kuti tinyatsopedzerana pazvese zvinenge zvichiitika kuti vanyatsoziva kuti vakomanaka. Mumwe ari kubuda achitaura kuti well done Goshungwe, you have shown that you are a mature person. Mistakes are common. Aluta continue. Mumwe aritaura kuti aiwa so bo mpana wangu nyaya ngoti zvinowanika zvekutadzirana. Kutadzirana muri muvanhu saka bo usanyanya kutya zvinhu zvinonyakwanika. Mumwe aritaura kuti mbanje shoma mpanewo. Fotika dzichakuitisa zvimwe zvinhu zvokutika unozotadza kukanganisa kana kuapologize zvekuti hazvichato apologize iki. Nangu I don't know kuti pamwe kana ari mu WhatsApp group kana tingati chiko mu group mu vanhu vanobata zvinodhaka inangu I don't know but maZimbabweans panapa ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukomentwa panapa. Ari kuti the problem yenyu vanhu vane mari ndeyekuti munotarisira vanhu pasi man. Why not first apologize kumupurisa wakarova? Ndiye akakosha apa. You see? Maybe kana kuti pamwe mupurisa akutongonzi ngameno ndezvake pamwe akatooma musoro kamuso wacho kaiwo but ungonzi uyu ndewekupenga ini ndinotongozongosiyiwa nemabhosi ako ndo andotaura nawo. Like zvinoitika muZimbabwe. Like unoziziva here chimwe chinhu ndambokutaurira something. Chinotatika zvinezvi vanhu vazhinji kana kuti muzoona pachinzi mupurisa azoita corruption. Unoziva chinokonzeresa chii? Chikonza ndiri mupurisa anenge wabva nemunhu wako ndendere muchindundurudzana iwo zodaida uchimuomesera. Uzongosvika kune munhu anenge achita nyaya kana kuti bosi wako. Ubva nyaya yacho ndechi. Nyaya yacho ndechakati kana mari yakati zvatopera. Akutobuda.
wabva uchindurudza nemunhu wakutoratidza kunge dzungairwa zvako dzubva rakadhibha zvako, saka vanongopedza kuti atodhirana mabhosi ako handi vapedzera kutoona kuti munhu asina nebasa rese. Ndo zvimwe zvinhu I think zvinokonzeresa nyaya dzakaita seidzodzo kuti dzinge dzichiitika kona. Mwari kuti amazimba chacho mamwe kupenga kwacho kuchanetsa. Nguva yaMugabe yakapfuura komana manga majaira kurova vanhu ka. Awoza kumana wacho vaikwatura. Ungamuiti mwana wani unzwe ayo ime kana ndega vaitozviziva iwo kana wego usingambozvitangi mwana wani waimita sei kudini wacho no vaitorira komana wacho aitofambira musoro pemvura already. Mwari kuti what you were fighting for is what ordinary Zimbabweans have been going through ever since welcome to our world, my brother. You know, nyaya zvimwe zvinhu zvinoitika pazvimatogeti zvezvo yakaizvo inotori imwe nyaya yekutoti inotomboda kutomboadreswa chacho. Unototozonzo pachibaba chinoiteka zvinhu zvebasa kutotanga muri kutora basa repersonal zvekudaro. Andi mungota kochakati chako zvotopera zvaenda kuti wamesera munhu nezvimwe zvinhu zvisipo. Ndozvimwe zvinhu zvinoitika mumatogets ende iwo wada kutomboona chimwe chinhu iwo. For example wagara kana kuSouth Africa kana for about 20 years or something wambogara kana nguva refu wakatobva kuZimbabwe kunouya kutotonga Mugabe wakuti aiganza ndimbodzokerawo ndimbopindawo munyika medu wosvika utwa rafu patogeti izvo unoita sei wasvika ndimbopfuura nepablock obva wanorafu rwapablock iro unoita sei? What do you do? Unotanga kungoshauda kuti hai makadhakwa hamene munopenga ndezvekwenyu unotanga kungosvika kungoshauda ini ndozvimwe zvinhu zvisingatapiswe nemaleaders iyo because these people vari nemamwe matambudziko kana rumwe ruvengo rwavari kusangana naro maZimbabweans is because of these people vari kuzviita vari kuvarepresenta everywhere because for example kana ukanzi iwo uri kushanda uri mupurisa uri kurepresenta hurumende ukanzi kushanda uri zvese as long as iwe uri civil servant kushanda mamwe mabasa uri kurepresenta hurumende saka ukatadza kushanda basa iri nemazvo munhu iyeye ambova kazomborespecta hurumende iri baba. I think ibaba ndozvimwe zvinhu zvinoitika vanhu vari kutambudzika vanhu vari kushungurudzika kunzo ungopinda ungoitwa yese ungati kuti so what do you think their Zimbabwe vanhu vataura ivava you undermine the generality of Zimbabweans zvekudaro handiti mwakukobleno waya wanaka andikutaurira umwati asokokanga kuti maboko akaziya basa ka what no you should face the music. If all of us were to do that no country can run on apologies. The law is the law. Just that vamwe vanhu vanopfungwa dzichikufunga zviri kumashure vari backward they were brainwashed. Munofanira kunzwisisa mashandiro anoita zvinhu Zimbabwe you guys musapedze nguva muchitaura zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. I understand kuti vamwe makaoma musoro zvisina nebasa rese that's why muchiona muti hey the law is the law ukabatwa vanokupeta bhozi vanokuita unzwisise anotijairira pamwe pacho unofanira kunzwisisa kuti this system iri kurana sei ukangonzwisisa izvozvo wambofoketa maproblems muupenyu. Hey the law is the law aiwe inonyeba panoona unodzi ari kutongonzi ari kupresa macharges against that person ndiani ndandiri kuti chinchi wombanza kupresa macharges uri kuda here ibwe unongofunga mhuri yako uri kumba kuti saka ndotanga ndogona kuzobatirwa nyaya yangu yecorruption because mapurisa ese vazhinji vanoshandira munzvimbo dzakaita semaroadblocks aya vanotori nemacases ecorruption mamwe vazhinji avanenge vakaita but it's just that vanofungidzira kuti havasi kuzikanwa chete unenge wakatoonekwa kudhara vatone mafiles vanotoziva kuti ninga akazoita corruption musi wakati akadai saka musi unongoda kungovaitira dzungu kuvaburira musaga ivo vakuudza zvekuita iwewe ipapo ndipo unotanga kuona kuti koinini the law iyi ndakachitofunga kuti pamwe ichashandira munhu yakutoshandira against inini ndozvo zvitori ndasochana kuti vanhu vazhinji vanosapota bato reZANU PF vanozvita trimpinga tichimpinga zemuzantu vanenge vachisiwa vakadaro zvinyofanira itai zvomukuita aipa homwe hombe kuti unopinda imomo uchiita zvauri kuita nditozvona no one owns ZANU PF but ZANU PF tinokwanamo tese ihomwe hombe wosiwa zvakopinda muhomwe hombe imomo ufaritsa uchifungidzira kuti pamwe wamuridzi wehomwe iyoyo unozochiona musonoda kuda kuti against that homwe iyoyo ndoponoona kuti this system maranire enotoita yakatosiyana nezvimwe zvinhu zvamune muchifunga imimi vamwe vanhu vari normal zvakatosiyana tikatokombea zvese hapana kana one chatintombotaura chinhu chakatombofanira zvakasiyana
saka izvo kuzoti the law hai me unoti ayo unodhererewo unodherera chaizvo amuchazive chinhu kamunyika ndimi vanhu varitoda kutoiswa pamahwani chaizvo mwato wakajaidzwa iwewo shaumana hai zvokujaidzwa izvo is not a secret man. Iwo kana funga takajaidzwa munosangana naye face to face alright pane zvimwe zvinhu zvoti munoda kunyobera kobeda mana muroti pizza busy taunds dzine basa. What the barbaric behavior that you exhibited can't be tolerated in the Second Republic era. At least you have learned something. Nakana chadzidza muzanyeberana kuti ane chadzidza mukomano yangu hai ungati chike chadzidza azviterere futi zvizomemvo imwe mafunga pamwe atopanikwa. You know, imwe problem ndakatoona people they actually think kuti this young man he is against this Second Republic. Those vanofunga because iwo havana kumbomuona achienda kana kumarallies kumachinchi eSecond Republic. Let me tell you something. These young people unofana kunyaso understand like zvinhu zvakataurwa kana mukoma wacho nhombe paari akataura kuti ini isusu tiri vana vemusangano takatozvarurwamo saka hapana chamunotitaurira ende musashamisike kana kutiona tichinge tanzi taenda kumusangano ikoko ende fushuwa ndakatoona zvinomeka sense iwo ngaexpect kuti mwana wamugabe unzi achatizoita against ZANU-PF. Ai kana dzako dzichidhonza wakoshaya vamwe vanhu wekuita in solidarity with it washaya vamwe vanhu wekubatana navo here uda kungofunga kuti munhu wese ari kukudairira maproblems ako. Those guys they are fucking rich mamillionaire ane mari nekuteerera zvenhamo dzako zvekuti vachakujoina izvo unongonyeba iwo and they've got the interest is to protect. Vane torine zvakawanda zvekutoziva kuti inini ndakada kuti against this republic inini ndozotanga kungovhetwa ndotanga kunetswa pazvinhu zvangu saka don't care. What would for the heaven's sake what we have expect from vana vakauya necloning apa mai vacho yeah, let me skip this one. I don't want trouble. What nature tunga? Why are you apologizing for something beyond your control? That was a muscle spam moment you experience. I fully understand you, buddy. This condition happens a lot when you are around a therapy. That's being gentleman enough. Admittance of guilty and swallowing your pride. Well done. Ndo mashoko mamwe ari kutaurwa nemumwe muZimbabwe nepana pari kubvumira nazvo ari kuti well done mukomana wechidiki mwari kuti animal farm some commit crime and apologize while some are arrested for committing no crime. Ndo zvazvitori vanhu vakaita sana ndirikini opposition unongotongobatwa kunzi ave yota kuti mukusunga kuti jairira because yo unongogona driva demonstration. Mwari kuti give it to Zimbabwe and not to one person. Semwana wevu you embarrassed us. You owe us an apology. I have to take when you makapusa stereke. You owe us nani. You focus on the news nebasa mupenyu. Don't focus with this young man. Mazimbabwe is msaidenga man focus. Pangobati nini ndo pandeta against wangwana nitanga nopenga. Hey, you owe us an apology. Us ni mimi nani. Ndewe nyere. Mwana mgabe ndo muda utanga. Mmakadzuma. Mumbo zutanga utipa hasha futi Mazimbabwe. Some of these people, you owe us. Ufuze nhamo dzekumba kwako nebasa nadzo izvo zvomwana kwararinzara nompoka mari yeupfuna naye kukuni kana muchiti asi chichacho instead of kuti mutotsamwa kuti chichanyasoitika pamuvhete because ndiyo hama yako ikaita the same thing izvo angadai ari mukati up to now. Izvezvi zvinditotora nemi izvezvi izvi try kuzviitewo try it izvezvi kana iri nyaya diki bata kabanga kako unochikizira mupurisa uone bata kabanga kako unoti just try it uzondiudza mari zawo dziwo zvino zvacho haikona kuti apology chacho instead kuti mutoboy kana amwe zvimwe zvacho kanototi munhu unotaura unoshingirira Mazimbabwe ngamwe wacho mazongororo evanhu havanzwisisi zvavari kuda. Mwari kuti dai uri member of opposition ungadai uri in leg irons and in maximum prison. Anyway, the law doesn't apply kwamuri. Count yourself blessed. Urikuona I think those zvinhu zvinenge zviri fair panapa. Mutemo wasukushanda kuvanhu vakadai so zava. Urikutoshanda kune vamwe vanhu. Unofunza imi guys imemika man let's stop this nonsense man. Let's stop this nonsense for let's stop this nonsense. This is nonsense man.
We can't expect such things, man. Kuti zvimwe zvitaura Zimbabweans, you know, most of the times don't believe that muri vanhu vari educated, but sometimes mbomira imemi mutemo watoshande kune vanhu for sure. Ndo zvinhu zvatofanira kunyatsonzwisisa izvozvo. Kana muchifunga kuti inini ndiri kunyeba kana ndiri kutomoka kana muchifunga ndotaurisa, try it. Unacho chibanga umbako kwa chero nechingwa charicho, tora unochikidzira mupurisa uone zvonoitwa iwo, uone kuti unobuda nhasi reo. Go and try it uone. Amangwana tinoona kuti vataka kutaura panapa kutaura imaharaka. Go and try it chete uone. Mangwana toswera taka kutaura. What about the cops you disrespected directly? You should have done so that to the last junior cop serving this great nation. All right, mumwe wataura kuti wafana ngo wakumbira zvakuchi kuregerera kune mukomana mwari kuti apologize also to us as citizens for anyway, gani zvisiye muri Zimbabwe ndambotryawo my level best kuti ndinyatsogoya ndichinzwisisa zvimwe zvitaura nevamwe, but ndaona kuti vamwe vacho pfungwa dzavo hadzisi kushanda, vari kufunga nematumbu, vashandisa matumbu kufunga. Saka pano panozi paCoolient TV. Kana uchangosvika pano iri first time yako, tanga nekusubscribe, ulike this video, ndoramba ndichidzoka nema updates ndichikuzivisai zvinhu zvese zvinonga zvichiitika